Hai zvakaoma. Kwe wangu azvinzwa naniko? Kuchechi kwese zvakazara. Andisi kukunyepera. Wangosingamuzive? Zvokutora mari yese yechegumi chemuchechi. Jilimba here naye asikana wedu we. Wangosingamuzive? Nhamo yacho inenge yarova sei? Akati pamuromo neni ndakada kuda kumubvunza nyaya idzodzo akati kana akutotisimudzira izwi. Aiwa, ndangoti ndikangomona zvinezvi ndichingosekera urwu pamusoro. Ndangosekera urwu pamusoro. Ndasekera urwu pamusoro. Musi uno ndakanzwa kuti ainingikira nababa vepa next door ipapapo. Ndokutoonekwa kane mukadzi wacho. Kunyeba ndikutokudza chokwadi kamukadzi ko kaya kichidiki kochema mfunge na Jilimba nezera ra Jilimba riye zvinoita iraskana. Aiwa kanditana kachina anotita kachemberi. Achizvitaka ndiye anogona kakugeza anogona kuita zvese. Aiwa simunoitwa chemberi naye Jilimba anofanira kuziva kuzvitoreredza. Wasingamuzive. Ini ndakungomita zvinoerema chero chero ndakama kuti chi. Akomane kwezai. Akomane ndimi. Tiri paskana. Ndimi zenyu. Zatapira kadza takati chitaura. Makandika ndisibire padhuze. Tikakwenzewe kadikira mama vazive ndikiriwe watu kutaura nezvake Jilimba muzive nezvake iwe. Kajilimba ndozozoita nditosvika padhuze. Makazinzwereza akaita panext akadi. Hanzi wakutorera murume Chataura. Wenda ndichitaura ndiji. Amene wakainzwere. Aunenge aripo ere. Uya anzwa. Anochangamuka. Kuti murume munhu nai. Akamurikita tichaenda kunotaura naye. Zvinonyadzisa. Aiwa kakugeza kantemba kana kugeza ikoko. Mameka kumeka chinogeza. Aiwa but munhu ngaunhu ndakura unhu yauchaiti. Chinogeza kasaka chinobva chazvita hameno muraini munomuresera kubatwa naye. Iwe ndikudasi. Unondiwana panze. Ore. Wapengambopindire Ndikutsva ndoda kumborowa. Wakasimbisa kava. Enda panze. Rega ndimboenda panze. Anga ndikutsva. Achitora mvura maserapo chali. Ora mvura. Angatofenda. Masivani. Ndiye umwe wofuti. Ndiswa unhu semadzimai ndimona ndangoita zinerema mukadzi uyu. Handiti? Amaiwe. Akanenera ndichatowafarire vana. Wakuvhaira nerwumota rwuya rwanoswera chiti Kuita kuti atore varume vadhiyo. rwumota. Vese varume vemuchechi akokora kaipo pani. Senge zekuchechi. Zekuchechi. Aminozanga wakutoita namufundisi kaipapa. Anzwa achipuwa chimari yechegumi futi. Madzima wakazviona niko here. Ini ndonzwa zese ndenchiteresa nyaya. Ndakatonzwa kuti vanga wakupuwa chegumi napasi. Aminozwa relationship yavanayo papa. Ndakanzwa iroro kuti vaitora chegumi antiwazviona unofunga kuti ini ndinoenere kunyepera Chokwadi nekuti munhu murume kana achikwanisa kutotaura izvozvo. Zvikureva kuti chokwadi. Mukereke vanhu kuti vanhu vaite sekunamata wakuita sevarume vevanhu. Ayuti togodzidzeiko. Nai. Atora varume vese muchechi toita sei. Tororwa nani. Kuva tichaimba tiriko kuchikuva kuna tinoonekwa nani. Achada ndiye. Nyango zvikadzi tiri masi. Aiwa munhu ngauni ndakura. Achada ndiye. Ngauni ndakura chichimba. Aiwa ngauni ndakura. Amunhu mukuru we. Usiya zivarume wevanhu. Nai. Warume vakazara. Uchiri kuzaira gore riya gore rakapera pambera. Pana baba vedu vakanga vafirwa ka. Vanaende chitotarisira kuti pamwe achanditosva ndiye tsvamu. Atora